rukariro urorangu rusimbire kuna Kristu andidawiri nemunu asimuzitara Jesu dinamira kuna Jesu ndiye ramaneyo yangu shimwe ndichanyura zangu kuti awigwa ngedima tsitsi dzake yogarira mume pahuru yesimba ruwako rwake ndobata ndinomira kuna Jesu ndiye ramaneyo yangu shimwe ndichanyura zangu chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo zvino ndipa rusimbiro pakati pemadambudzo ndinomira kuna Jesu ndiye ramaneyo yangu shimwe ndichanyura zangu apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake ndinomira kuna Jesu ndiye ramaneyo yangu shimwe ndichanyura zangu ndinomira kuna Jesu ndiye ramaneyo yangu shimwe ndichanyura zangu tesetai tasewai tapumuka kure ndingaona senyinzira yekuwa mudanga ndirinzira iliumenyu aui kuna Baba usineni ndirinzira iliumenyu aui kuna Baba usineni natenderezwa nenamo Mwari anondinzwa apo wazhinji wachema dozi wasenyidi ndirinzira iliumenyu aui kuna Baba usineni ndirinzira iliumenyu aui kuna Baba usineni kuna Kristu nzira nedi andichapumuki ondiisa kuna Baba kumusha wembiri ndirinzira iliumenyu aui kuna Baba usineni ndirinzira iliumenyu aui kuna Baba usineni ndirinzira iliumenyu aui kuna Baba usineni. Jakobo chapter 1 verse 27. Kunamata kwakarurama kusine mhosva pamberi paMwari wedu naBaba ndiko kufambira nherera nechirikadzi pakutambudzika kwavo nekuzvichengeta kuti arege kusvibiswa nenyika. Bhaibheri raisa pachena kunamata kwazvo kwadi, kunamata kwazvo kwadi. Yes.
Saka kunamata kune magrade, kunotosiyana. Kune kumwe kunamata. But kana tapa kunamata kwazvo kwadi, ndiko uku. Kuita sei, kufambira shirikadzi, kuchengeta nherera. Saka kana iwe ukaona chinamato chako chisina nekuita nekuchengetwa kwenherera neshirikadzi, uchiri pakunamatawo hako. Hausati wasvika pakunamata kwazvo kwadi, kusina chipomerwa. Toda kunamata panguva inoi. Toda kunamatira shirikadzi, toda kunamatira nherera. Asi Jakobho iye umwe chete anoti chiko chinonzi kunamata kana uchiti mudzirwe mugute usina kuzadzisa kuburikidza nemabasa. Zvingagotibatsirei kuti tinamate iwe uine shirikadzi inogara pa next door pako, iwe uine nherera yaunotoziya inogara mumaraini mako, asi iwe unotorasa zvasara mumba mako, iye ichitotsvaga zvaraswa zvasara. Asi Mwari ari kuti kunamata kwazvo kwadi ndeuku, kufambira shirikadzi nekuchengeta nherera. Ndoda kunamata nhasi nemunhu anoti Mwari ndidzidziseiwo ndichengete nherera, ndifambirewo shirikadzi, ndisheye zvandinazvo zvamune mandikomborera, nokuti Mwari itsika yake kuti akukomborera iwe ugotambanudza makomborero kune avo vasati vakomborerwa. Saka naizvozvo ndoda kunamata panguva ino kuti tichengete nherera, zvikuru sei shirikadzi, nokuti uku ndokunamata kwazvo kwadi. Katinamatei. Mwari wari kumusoro kudenga, toda kutendai panguva dzino, nokuti nenyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi. Makatikomborera muzvizhinji, asi chinangwa chachiri chekuti matikomborera. Makomborero aya tiasheyewo nevamwe. Kunamata kwazvo kwadi ndiko kufambira shirikadzi nekuchengeta nherera. Tipewo moyo murefu, moyo unonzwira, moyo wakanga uri muna Jesu, iye asina kuona chiri chinhu chokubatisisa kuvasa Mwari, asi akauya akafuka umunhu, akava semunhu, akazvarirwa mudanga remombe, asi iye chinangwa chachiri chokudzikinira munhu. Nesuwo tipewo moyo unonzwira vamwe, patinoona shirikadzi, patinoona nherera, tidzinzwire tsitsi, titambanudzewo Mwari sekuti komborera kwamunoita nawowo vawanewo, vagutsikane muupenyu huno, nokuti ndokunamata kwazvo kwadi. Zvinogoneka bedzi kana muri Mwari magara mumwoyo, nokuti nemwoyo yedu mikukutu ndedombo, asi tinonamata kuti mubvise mwoyo wedombo, mutipowo mwoyo wenyama, mwoyo unonzwa, mwoyo unonzwira, mwoyo uzere netsitsi dzanga dziri muna Jesu. Izvi tinonamata tisingatyi, nekutofara kuziva kuti matonzwa nekupindura munamato, nokuti tanamata muzita raJesu. Amen. Amen. Kwazivai vana vaMwari, toda kutenda Mwari zvakare tichienderera mberi nemusangano wedu neprogramu ino yemunamato. Luka chapter 18, toda kuverenga pano kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya3. Bhaibheri rinoti, zvino wakavaudza mufananidzo wokuti vanofanira kunyengetera nguva dzose vasingarashi moyo. Akati, mune rimwe guta makange mune mumwe mutongi wakanga asingatyi Mwari kana kuva nehanya nomunhu. Verse 3. Zvino kwakanga kune chirikadzi muguta iro, yairamba ichiuya kwaari ichiti, ndiruramisire kumuvengi wangu, Mwari akomborere kuverenga kwezwi rake. Vhesi ya3 ndo vhesi yatoda kuti tidzikise pfungwa tiri pazuva ranhasi. Muzuva ranezuro takaona zvikuru nezvemutongi akanga asingatyi Mwari uye akanga asine hanya nemunhu muguta iri. Bhaibheri rouya kwatiri roti muguta rimwe chetero makanga muine chirikadzi. Regai ndiunze kwatiri pfungwa yechirikadzi kuti mufananidzo uyu ubude zvakajekesesa kwatiri. Chinonzi chirikadzi mumazuva ekare, mazuva eMubhaibheri, munzvimbo iyi iri kunyorwa nyaya iyi, munhu akanga akashoreka kwazvo. Rangarirai kutonzi shirikadzi kureva kuti akange akafirwa nemurume. Saka akange asina murume, murume ndivo baba vemba, ndo kunowanzowanikwa simba romukadzi kana tiri mumba.
Saka zvino murume zvaakanga akashaya, murume asisipo, chirikadzi yasara iri yoga, haina kumwe kwokutizira, haina kumwe kwekuwanira simba kwaari, haana pekuzembera sepekuzembera panowanikwa nemadzimai nanamai vari pakati pedu vachakakomborerwa kuva nevarume pakati pavo. Saka chirikadzi yakanga isina murume, yakanga yakashayikirwa nemurume. Saka mumazuva iwaya zvaitika ndezvekuti kana murume ashaya, nhaka yaisangowira kwauri semudzimai. Mitemo yemazuva ano yanaka kuti kunotaurwa kunzi murume akafa, surviving spouse ndiye mugari wenhaka, ndiye anopiwa imba, ndiye anopiwa munda, ndiye anosara nemota, ndiye anosara neupfumi hwese hwababa. Asi mumazuva aya kana murume akafa, upfumi nenhaka yaisauya kuna amai, yaienda kune vana. Asi mukatarisa double tragedy iri pachirikadzi, zvinenge zvinobuda kuti vana komana pakanga pasina. Ndosaka paita dambudziko remukadzi ane nyaya irida kundoruramiswa nemutongi. In fact, mumazuva aya zvaitonzi kana chirikadzi yaonekwa kuti hapana kana vana vanokwanisa kutora nhaka, zvaitonzi upfumi hwese, pfuma yese yaindotsvagirwa kuhama dzemurume. Saka yaindopiwa vana baba mukuru, yaindopiwa vana baba munini, ndo vaitozova ivo vagari venhaka, ndo vaitora pfuma yese yova yavo. Saka ndoda kuti mucherechedze kuti kuva chirikadzi chachiri chinhu chaigona kukusiya uri muurombo hwekuromboka huya, zvikurusa kana wakanga usina vana. Nekuti pada kana uine vana waigona kuti ndakundochengetwa kuvana, ndakundochengetwa kumwanasikana kwakarorwa mwanasikana, ndakundochengetwa nemwana wedangwe. Asi mukateerera zviri kuitika panyaya, chirikadzi haina kwekutizira, chirikadzi haina kwekuenda, hakuna kwaaitarisira kuti angawana rubatsiro. Zvenge ndo vari kutomutsikirira pasi. Vaifanira kumusiya akamira pari nani, vamusiya ari pachena. Ndosaka vhesi rakutitsanangurira kuti chirikadzi yakaenda kune mutongi kuti imururamisire nyaya yake. Regai nditaure kwatiri vana vaMwari kuti zvinogonekwa muupenyu, kuti tinosiyiwa tiri pachena. Hamena kuti matambudziko api muupenyu anogona kutisiya tiri pachena, tisina kana kwekutizira, tasiyiwa tisina kana pekuhwanda, tisina kana pekuzembera. Zvinogonekwa. Zvino pano paita mubvunzo, kana zvakadaro tinoendepi nhai munhu waMwari? Kana matambudziko atisiya pakadaro, kunepi kwatinokwanisa kuenda? Tinoendepi? Is there somewhere to run in times of trouble? Saka muchanzwisisa chinhu ichi pamusoro peshirikadzi iyi. Dai aigona kuzvirwira, aisatsvaga mururamisi. Dai aigona kugadzirisa nyaya idzi, aisatsvaka anomumiririra. But she is helpless. Her tongue is tied. Even her hands are knit together. Haana kwekuinda kunze kwekutsvaga anoruramisa. She is helpless. Haasi kukwanisa kuzvinyurura mukati mamatambudziko akadai. Ende ari kutoziva kuti muvengi wake ane simba rakawanda kudarika iye. Ndo zviri upenyu dzimwe nguva. Unopwirwa nechirwere chekuti iwe wakachitarisa, vanokuudza kuti imwa jinja inoita sayakoniwa, vokuudza kuti imwa garlic yoita sayakoniwa, kana zumbani yoita sayakonewa, vokuti enda kuna chiremba, tina specialist watinoziva ari pakati. Paunosvika kuna specialist, paunomuudza dambudziko rako, anobata chirebvu, oramba akakutarisa sekunge ane zvaari kufunga, iye atostika nekuti ari kuprocessa manotsi ese akaita kuchikoro. Haasi kuwana kana page 1 rina solution kudambudziko rako. Zvinogona kudaro muupenyu, asi handidi kuti ushaye ruzivo panyaya iyi. Kuna Mwari asingagumirwi. Ndoda kuti munzwisise chinhu ichi. Mhuri yenyu yakaita maminya mamire nerongo. Mukaenda kuna ana tete, vana tete vakati tazvikoniwa. Mukaenda kuna ana sekuru, vana sekuru vakati vazvikoniwa. Vakakurifeyai kuna sekuru vakuru, vakasara pakufa kwa sekuru vakuru. Ndobva vati nyaya yenyu iyi vanangu, ngatifambei kuti zvinhu zviite
muite zvakanaka asi kufamba kwamakaita ibhutsu dzakapera asi hapana chakagadziriswa. You need not despair. Kudenga kuna Mwari. When we are powerless, kana tisina simba, tisina mumiririri, kudenga kuna Mwari asingakanganwi. Nzwisisai chinhu ichi vana vaMwari. Vamwe makatotsvaga nemamiracle pen, vamwe mukarara makaisa makumbo muice, muchiti vamwe ndikaverenga ndichahwa, vamwe makaita kuseta maalama asingaperi one after the other, muchimuka muchitarisa mabhuku asi exam paper parakauya pakaita kunge pasina chakaprintwapo, musina chamunoona. You need not despair. Kudenga kuna Mwari. Kana if you are not going to succeed via education, God will make sure you succeed otherwise. Mwari haapererwi namazano. Mukadzi uyu dai aine mari nekuti zuro tamboudzwa kuti paidiwa zvefufura saka aigona kufamba achidonhedza dakara asvika kunani kuna jaji but haatorina. Pane mamwe madhoo anovhurwa nemari, vanhu vachitokota vhesi yaSoromoni inoti money answers all things. Zveshuwa money answers all things. But kana ndisina ndodii, kuna Mwari unotaura pashamsi mari simba. Kuna Mwari vari kudenga. Nyaya iyi ukaitarisa, ukanyatsokutarisa mamiriro akaita upenyu hwako, unonyatsokuona kuti upenyu hwakaoma. Asi nzwisisa, ndiri kutaura newe, ndiwe unonyatsoinzwisisai. Vakakudza kuti chimbotora gesha, iko zvino gesha haisisimo mustaira, vakatitora Palmolive, vakati iko zvino yakabuda, vakatitora Sona, hakuchina, iko zvino vakunzishandisa Protex, vachifunga kuti zvichakwezva munhu achakuroora. Teerera unzwe, waziya sipo dzese wapedza, waziva mafuta ose wapedza, zvose izvi hazvina maturo. Mwari ndiwo vanoziva Adhamu anofanira kukutora. Endesa nyaya yako kuna Mwari. Endesa nyaya yako kuna Mwari. And this issue is true. Nekuti mukadzi uyu ari kuti ndiruramisei. We are powerless when it comes to sin. Hatina simba. Humanity tends downward to the evil. It does not tend upward to the divine. But Christ is our only hope. Satan paanouya achitirangaridza zvivi zvedu. Satan paanouya achitirangaridza patakataira. Rangarirai Zakaria chapter 3. Achiti Joshua wakamira, akamiririra vanhu, Satan achimupomera ari padivi rake. Asi Jesu akarembera pamuchinjikwa. The argument of the cross will silence the evil one. Nyangwe muzvivi zvedu, nharo dzemuchinjikwa dzinonyaradza Satani. Mwari unotimiririra nyangwe Satani achipomera muchivi. But toda kuti munzwisise, tiri pashirikadzi nhasi, ende nyaya haisati yapera. Pamusoro peshirikadzi, shirikadzi chii chiri kuitika? Haina simba hongu, but nyaya haipereri ipapo. Toda kuti mudzidze chinhu ichi. Shirikadzi yarealiza kuti ndega handizvigoni, saka yazvitarisa ikaona kuti ini simba handina, ndine kwandofanirwa kutaura nhunha yangu. But kana macherekedza, shirikadzi haimhanyi kukereke, shirikadzi inomhanya kumutongi. Rangarira, ndo mutongi watakadzidza nezuro. Mutongi uyu haatyi Mwari uye haana hanya nevanhu. But chinondinetsa ndo kunotizirwa neshirikadzi. Shona inoti kwadzinorohwa matumbu ndo kwadzinotizira. Nasi uno people abuse God's providence for self-sustenance. Kana Mwari akukomborera nezvinhu, haana kuti wazvikwanira. Nhasi kazhinji urwere ukauya mumba, tisati tafunga kutizira kuna Jesu, tinotanga kutsvaga patakaisa medical aid card. You are abusing God's providence as self-sustenance. Nhasi uno ukauwira munjodzi, unokasika kutarisa bank account usati wafunga kuwira pamabvi kuti unamate. Shirikadzi iyi yakatarisa dambudziko, ndo kutarisa vana tete, ndo kutoti nana tete tiri kunetsana, vari kuda zvinhu, ndo kutarisa kuna bamukuru nabamunini, ndo kutoti ndo vari kuda kunditorera zvinhu, ndo kutarisa kwese kwaakatarisa, akaona kusina kwaanogona kuwana rubatsiro. But kwaanofunga kuwana rubatsiro, ndo kune mutongi asingatyi Mwari, asina mhaka nevanhu. Unotizira kupi nhasi paunowira mudambudziko?
urwere paunouya uchigogodza pamusiwo wako, kushayiwa basa, kushayiwa kuroorwa, kushaya kugara zvakanaka, kushaya zvose zvingadiwa muupenyu huno, ndekupi kwaunotanga kutizira. Shirikadzi yakati zviri nani nditizire kune mutongi asingatyi Mwari, asina hanya nevanhu, akaona zviri nani istina mumiririri anomiririra zvichemo zvedu, zvidiso zvedu. Hebrews inotoisa pachena, tina muprista touched with the feelings of our infirmities, tempted in all points as we are, yet he was found without sin. Kristu akaedzwa nepose patinoedzwa napo, akazamwa asi iye akawanikwa asina chivi. Nhasi ndiye mumiriri watinaye, asi sezvatakadzidza vashoma vanotizira kwaari. Kwadzinorowa matumbu ndokwadzinotizira. Vanhu vanoda kwavanopuruzirwa, vopiwa zvekuzora, vopiwa zvekupfeka. Istina mumiririri akarurama, anofadza Mwari zvese nevanhu. Wadi watizira kuna muprista anonzi Jesu. Samanya Bhaibheri ariperi ipapo rati akadzokera. Ruviri, rutatu, runa, akadzokera. Ukasaziya kwekutizira, unoramba uchidzokera. Saka pane nyaya dzakakosha dzabuda mufundisi. Tine matambudziko matatu ari pachirikadzi anobatika, aigona kudzivisa chirikadzi kuenda kuna mambo, nekuti akanga asiri mutorwa munzvimbo iyi. Waiziva mutemo uye zvinofana kuitwa. Matambudziko matatu aidzivisa ndeapi? Number 1, akanga ari chirikadzi. Mutsika yePalestine vaizviziva kuti chirikadzi dzaisadika makukoti. Ndo number 1, zvaaitoziva kuti handifani kuinda nekuti ndiri chirikadzi. Number 2, zvaaitoziva zviri pachena, she was a widow. Anga asina murume aigona kunomumiririra panyaya yake, saka zvaasingatenderwi. Number 3, mudzimai uyu akanga asina mari, saka anga ari murombo mufundisi. Saka aitoziva kuti zvitatu izvi zvaigona kumukonesa. But pano Jesu ofundisa mufundisi ari kuburitsa pfungwa yakakosha. Hasi kuti madisciples makafanana nemukadzi, ari kuti chitodzidzai pamukadzi. Achitarisa situation yemudzimai uyu, ari kuti mudzimai ari musituation isina kujairika. But kana takatarisa mudzimai ari kuita zviri nani than imi muri musituation iri nani. Ndeipi situation inoratidza kuti zvinoratidza kuti mukadzi uyu aitova serious uye akanga atori munhu aiziva zvaari kuita. Number 1, mukatarisa mukadzi achinda kuda mambo, akaenda asina kukokwa. Saka akangoerekana asvika kwa mambo asina kukokwa. But kana tavaisi Jesu ari kuti imimi vadzidzi makakokwa. Matthew chapter 11 verse 28 to 30 inototaura Jesu achikoka, uyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa. Saka Jesu ari kuti iwa mudzimai wanga ari musituation yakaoma, but ari musituation yakaoma anoita zviri nani than imi muri musituation iri nani. Saka number 1, mukadzi uyu haana kukokwa. Number 2, mukadzidza pfungwa iyi muchaona kuti widow uyu akanga asina access kuna mambo. Mambo vaisangosvikirika, vanga vasingajairiki. Asi rega unzwe Hebrews ichitaura, verenga Hebrews chapter 4 verse 14 kusvika 16. Verse 14 verenga. Therefore, since we have a great high priest isusu tina mumiriri kuna Baba who has gone to heaven, famba, Jesus the Son of God, yes, let us live our lives, yes, consistent with our confession of famba, faith. For we do not have a high priest, yes, who is unable to sympathize with our weakness. Famba. Instead, we have one who in every respect has been tempted as we are, yet he was found without sin. So let us keep on coming boldly before the throne of grace, so that we may obtain mercy and find grace to help us in our time of need. Rinoti isu atinaye tine connection. Uya hazikanwi na mambo, but ari kuenda kuna mambo. Jesu ari kuti muri mu situation iri nani, nemhaka yei nekuti mambo unokuzivai.
Saka ndo imwe issue yakanga iripo. Number 3 imwe issue iripo. Pari kunziko she had no friends at the court. Vaigona kumbatsira akasvika. Vomumhanyisa vachimpinza nemumaofisi. Nekuona kuti angasiya mari kupi. Haana shamwari kukoti. But anoti nyango ndisina shamwari ndinoenda koti ikoko. Jesu obva ataura obva ati kudii pana John verenga. My little children, Anoti vana vangu vadiki. I'm writing these things to you that you may not sin. Kuti musatadza. Yet if anyone does sin, kuti watadza. we have an advocate Mumiriri. which the Father. Isu tine gweta ratinaro. Iye ari kuenda kuna mambo asina gweta akati handina ndaanazvo. Jesu obva ataura kuti imimi muri nani, makandeye imotorina gweta racho. Gweta ramunaro rinogona kukumirirai. Rega ufunde ona imwe nyaya iripo. Widow yachienda uyu haana zvinhu zvaaikwanisa kuklema kuna mambo. Hakuna kana promise iriko kuna mambo. But rega ndikutaurire, isu patinoenda kuna mambo tine mapromises ariko akanyorwa mushoko. Ukaverenga bhaibheri, Mwari unovimbisa vanhu vake. Saka tinogona kupfugama pamberi pake tichiklema mapromises ari mukati meshoko rake. Mwari, makati ndikakuteererai mombe dzangu dzichabereka nenguva. Ndakateerera sei mombe zisati dzabereka. Daniel une imwe nguva. Unoziva kuti Mwari pana mapromises atinoklema. Anoenda pamberi paMwari oti makataura mushoko. Mukati after 7 days tichadzokera. Dzakwana takuda kudzokera. Saka mukadzi uyu haana kana any promise yainayo, but anoenda zvakadaro. Ende kwete zvega, mukadzi uyu ari kuenda neurombo hwake. Asi rega tiverenge Philippians, verenga Philippians chapter 4 verse 19. Yes. And my God will fulfill and supply your every need Mwari wedu according to his glorious riches. Unosupply nemhaka yei Found in ufumi Jesus. hwacho huripo. Saka uyu mukadzi murombo ari kuenda kuna mambo waasingazivi kuti vanobatsira here, but Mwari wedu unosupply unazvo. Saka Mwari watiri kuenda kwaari anokwanisa kutipa. Saka Jesu ari kubudisa pfungwa yakakosha panyaya yemukadzi uyu. Anoenda anoti handina ndava nazvo. Mukadzi uyu achienda pane imwe pfungwa yandofarira mufundisi. Paari kuenda kuna mambo, she was a stranger. Haazikamwi namambo, but anoti nyango ndisingazikanwi, nyango ndiri stranger, ndinoenda kuna mambo. Ko isusu zvakambomira sei? Isu hatisi mastranger. Verenga Luke chapter 11 verse 13 uizwe. Mwari achitaura anoti kana baba venyu achigona kukupai zvamunokumbira, ko inini baba venyu vari kumusoro kudenga nemamwe manzwi. Jesu ari kubudisa pachena, inini kana muchiuya kwandiri hamusi kuuya kune munhu wamusingazivi, muri kuuya kune munhu wamunoziva, wamune ukama naye. Ukafunda nyaya iyi mufundisi, John chapter 10 verse 14. Jesu achitsanangura anoti I am the good shepherd. I am the good shepherd. Anoti I am the good shepherd. I know my own. I know my own. I know my own. I know my own. Kana Jesu achiti hwai dzangu ndinoziva. Pari kuti I know my own. Haasi kuti ndinokuzivai muri chikwata. Ari kuti ndinokuzivai one by one. Ndinokuziva kuti iwe ndiwe John. Ndinokuziva kuti iwe ndiwe Peter. Kana tikaenda kuSouth Africa, tikapinda muCape Town, anokuzivai by name. Tikaenda kuChina, Jesu ari kuti ndinokuzivai by name. Kana mukaenda kuAustralia, Jesu ari kuti ndinokuzivai by name. Kana mukaenda kuUK, Jesu ari kuti ndinokuzivai by name. Kana mukauya muZimbabwe, Jesu ari kuti ndinokuzivai by name. Mukapinda muHarare, Jesu ari kuti makwai angu ndinomaziva nemazita. Kana mukapinda Kadoma, kana mukapinda Chegutu, kana mukapinda Shuruvhi, kana mukaenda kwaChibi, kana mukapinda Gweru, kana mukapinda Mamutare, kana mukapinda DRC Congo, Kinshasa, mukapinda Zambia, mukapinda Namibia, Jesu ari kuti ndinokuzivai by name. Jesu anoziva makwai ake namazita. Saka ari kuti uyai kwandiri, makandei. Jesu unoziva makwai ake namazita. Hatigoni kutaura zvimwe nemwakai kuti Jesu anokuzivai. Saka Jesu ari kuti muri musituation iri nani, makandei. Makwai angu ndinomaziva nemazita awo. Ukapinda Zambia, ukapinda Botswana, ukaenda kupi kwawaenda, Jesu anokuzivai namazita. Atiende kule kunamata. Timwari widow iyi pane zvinhu zvandofarira
isingazikamwi yairamba itenda. Apa kutaura mufundisi katenda aka zvakaitwa kaingosimudzwa. Saka mheroti mambo ainopita kupiri mwezuva, but widow yaingoenda yosvika payakaenda nezirodzi mambo vabva. Nhasi vari kutonga vari uku, yopinda murodhi yakaenda pamambo. Kunonzi widow yaitadza kupinda mukati. Saka ukaverenga nyaya yechitaurwa kunonzi widow payaisvika yaitenderera chitende. Widow yaitenderera chitende ichingodaidzira ndiruramisirei nyaya yangu, ndiruramisirei nyaya yangu, ndiruramisirei nyaya yangu. Widow yaitenderera chitende kusvika mambo vaona kuti pane widow inoda kuatendwa. Atienekwe kunamata ukuti Mwari ini ndibatsirei sewidow iyi yakati handibvi, handidi kubva pamuri. Kana wakadaro simudza ruoko fundisi uchatinamatira. Mwari wari kumusoro kudenga wairongedzwa nyasha dzenyu dzinoga ndinokusingafara kuziva kuti ine ndimi murevereri kana ine muchitiziva hatina mhaka yekuti tirambire tichinetsekana nematambudziko anotishusha pamberi nekuti tine murevereri akaedzwa nepusi patinoedzwa napo, asi akaonekwa asina chinhu. Simba rose kudenga nepasi akaripiwa. Nhasi anoti simba irori ndinaro. Chaanoshaya vanhu vanotsvaka simba irori. Panguva ino tida kuuya pamberi pechigaro chenzodzo, tinotsvakawo simba irori. Tipeiwo simba irori. Chikuru sei tikunde matambudziko, asi kunyanya tikunde zvivi. Kana takumbira simba irori tichafamba munzira dzinofadza imi nguva dzose. Kana mukati pasimba irori tichafanana nemi. Kana mukati pasimba irori nyika yose ichaona imi kuburikidza nemararamiro edu. Vazhinji vadhonzerwe kuruponeso koga kana magara mumo. Panguva ino nozarura nepfungwa mwedu. Torai mwoyo yedu muisambe muisike muichengete muno. Imi makaisa tuponese nekusununguka pachena. Ani nani anotenda makagadzira tuponesa. Tinamati muzita romunhu, asi muzita rogara takabviwa pasi pedenga, kuti kana tadana naro tigoponeswa. Rinova zita raJesu. Anotenda wose ati amen, amen. Upenyu zvetsisimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu zvetsisimere